vagari vekumabvuku. Mabvuku Tafara Chizange ndiri kuno kumabvuku. Ndinokutendai nekundivhotera kwamakandiita. Ndinofarira Mabvuku Tafara, ndiri mugari wemumabvuku Tafara. Ndicharamba ndiri muno mumabvuku Tafara. Ndichawigwa navanhu muno mumabvuku Tafara. I'll continue to support Mabvuku Tafara nechizhanje netafara. Mabuses acharamba achifamba as usual. Ndicharamba ndiri mugari wemumabvuku Tafara. Ndicharamba ndichifamba ndiri muno mumabvuku Tafara. Pane zvichemo zvese zvinoda kubatsirwa, my office is open. I also thank ndinotenda Zek nebasa rayakaita. Results akabuda ndakamafarira. Uyezve vagari vemumabvuku Tafara, pane zvamunoona zvandinotadza ndiudzei, taurai neni. Inini handina kunzi ndine limit yekuti haukwanise kundiona. Unogona kundiona anytime, any minute. My office is open for everyone. Mugari wese wemabvuku Tafara nechizhanje. Thank you once again for voting for me, for voting for my president. I thank you, Mabvuku Tafara nechizhanje.